Genesis 12. Kudanwa kwa Abrama. Jehovha akanga ati kuna Abrama, siya nyika yako, vanhu vako neimba yababa vako uye uende kunyika yandichakuratidza. Ndichakuita rudzi rukuru uye ndichakuropafadza. Ndichaita kuti zita rako rive guru uye iwe uchava ropafadzo. Ndicharopafadza vaya vanokuropafadza uye ani naani anokutuka ndichamutuka, uye marudzi ose ari panyika acharopafadzwa kubudikidza newe. Saka Abrama akabva sezvaakanga audzwa naJehovha, uye Roti akaenda naye. Abrama akanga ava namakore 45 okuberekwa paakasimuka kubva paHarani. Akatora mukadzi wake Sarai, mwanakomana womunun'una wake Roti, pfuma yose yavakanga vava nayo navanhu vavakanga vawana muHarani, uye vakasimuka vakaenda kunyika yeKenani uye vakasvika ikoko. Abrama akafamba nomunyika kusvikira panzvimbo yomuti mukuru weMore paShekemu. Panguva iyoyo vaKenani vakanga vari munyika. Jehovha akazviratidza kuna Abrama akati, ndichapa nyika iyi kuvana vako. Saka akavakira Jehovha aritari ipapo, iye akanga azviratidza kwaari. Kubva ipapo akaenda mberi, akananga kuzvikomo zviri kumabvazuva kweBheteri uye akadzika tende rake ikoko. Bheteri riri kumavirira uye Ai riri kumabvazuva. Akavakira Jehovha aritari ipapo uye akadana kuzita raJehovha. Uye Abrama akasimuka akaenda mberi akananga kuNegevhi. Zvino nzara yakanga iripo panyika, uye Abrama akaburuka akaenda kuIjipiti kuti andogara ikoko kwechinguva, nokuti nzara yakanga iri huru kwazvo. Paakanga oda kupinda muIjipiti, akati kumukadzi wake Sarai, ndinoziva kuti uri mukadzi akanakisa. Pauchaonekwa navaIjipita vachati, uyu ndiye mukadzi wake. Ipapo vachandiuraya, asi iwe vachakurega uri mupenyu. Saka uti uri hanzvadzi yangu kuti ndigobatwa zvakanaka nokuda kwako, uye upenyu hwangu hucharwirwa nokuda kwako. Abrama akati asvika kuIjipiti, vaIjipita vakaona kuti akanga ane mukadzi akanaka kwazvo, uye machinda aFaro vakati vamuona vakandomurumbidza kuna Faro, uye vakabva vamutora vakamupinza mumuzinda wake. Akabata Abrama zvakanaka nokuda kwake, uye Abrama akava namakwai nemombe, makono embongoro namakadzi, varandarume navarandakadzi uye nengamera. Asi Jehovha akatambudza Faro neveimba yake nehosha yakaipisisa nokuda kwaSarai mukadzi waAbrama. Saka Faro akadana Abrama akati, waiteiko kwandiri? Wakaregerereiko kundiudza kuti uyu mukadzi wako? Seiko wakati hanzvadzi yangu? Nokudaro ndakamutora kuti ave mukadzi wangu. Naizvozvo zvino hoyu mukadzi wako, mutore uende. Ipapo Faro akarayira varanda vake pamusoro paAbrama, vakamurega achienda nomukadzi wake uye nezvinhu zvose zvaakanga anazvo.